And we must create safety nets zokubatsira vari pasi hama dzizotambura zvinokusora zuro zuro yekusora zuro vakazonzwa kuti paitwa remove subsidy kumimwi kufood Taipa 50 million foot kuti mubatsirike kana ichinge yapera vana vakatiri zvakare after 6 months tine imwe budget atozita muna July amna June July renouya saka na ichinge yapera mnokwanisa kuuya zvakare tokwanisa kubatsirai chisa more man.